Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi. Inini ndini umwe wevakadzi avo vandingangoti vakagariswawo mudhishi nana garden boy. Right now 5 months in marriage mukomanashi, but ndagariswa mudhishi nezira rangu mukoma. I don't know kuti ndoenderera mberi here nerelationship iyi kana kuti ndongosiyana nazvo apa zvechikoro mukoma nekakosi kangu kandainge ndichishingirira kuti ndinge ndichiita, because ndainge ndichitozvishandirawo at the same time ndichizama kuti ndinge ndichienderera mberi nechikoro. But mukoma ndakabva ndazodanana neumwe mukomana uyo anoratidza kuti iye akangotumwa naSatani kuti ange achiuya kuzondidistroyera future yangu. Pandakasangana nemukomana uyu, iye ainge akandibudira pachena akandiudza iye kuti ndigarden boy, ende paakandibudira pachena mukoma ndakabva ndafara nazvo ndikazviudza kuti iyewo ndichazama kuti ndinge ndichimuupgrade life yake, neniwo iye achange achindi-upgradeawo life yangu. Mukoma nanhasi ndo zvinhu zviri kundiconfusa, because pese apa ndiye munhu ainge achitondi-assista kuti ndinge ndichitoendererawo mberi nezvidzidzo zvangu zvandainge ndichiita. But ever since zvandatanga kugara naye, zvose izvozvo zvakabva zvangokanzurwa. Now I am thinking kuti maybe apa ainge achingoda kungondirezva chete kuti ndinge ndichipinda mumarriage naye obva azondirakidza matrue colors ake. Neniwo on my side ndainge ndatoitawo shungu dzekuti iye ange achitorawo license. As we are speaking right now, tainge tatounganidzawo zvimari ndokubva atoendawo kunotora provisional. Changa changosara chete ndechekuti iye ange achienda kuzonotora license, but nezvandazosangana nazvo mukoma, now I am not sure. Ndava kutofunga kuti it is far much better zvangu kuti kana ndikangowana mukana ndobva ndamutizawo. Please, kana vanhu vakazonzwawo nyaya yangu, ndinokumbirawo kuti vandipowo advice kuti mukomana uyu ndomutiza here, zviriko here zvekuti munhu anokuudza kuti ndatamba iko zvino ndava kuda kuchiita settle down. Please inzwaiwo nyaya yangu. Right now ndakaroorwa zvangu, but handisati ndava nemwana. I don't know kuti ndinofanira kuti ndinge ndichitenda Mwari here kuti mimba yacho iri kunonoka kubata. Maybe ndiMwari zvavo vainge vachida kundirakidza kuti kumberi uko hakuna future. Maybe that is why pa5 months idzi dzandagara nemukomana uyu, ever since zvandakaregedza kushandisa family planning, maybe that is why mimba yacho iri kunonoka kubata. Saka ndakadanana nemukomana wangu uyo ainge andibudira pachena kuti anoshanda sagarden boy. Okay, ndakabva ndamubvuma, ende mukomana uyu ndainge ndichimuda zvakanyanya. Right now I am confused kuti ndichiri kumuda here semadiro andainge ndichimuita apo pandakapinda naye mumarriage. Zvakaita kuti ndinge ndichiwanikwa kumashure uko ndainge ndakambosanganawo nevamwe vakomana, but vakomana vacho vandainge ndichisangana navo vazhinji vacho vainge vachingondinyephera vachindichita. But from day one mukomana uyu paakandinyenga akabva andibudira pachena, ndo zvakaita kuti ndinge ndichimuda. Saka tichidanana kudaro, pandainge ndichimbomushanyira kumba kwake, zvinhu zvaigara zvichingondinetsa kuti mumba make umo maainge achigara, kumba kwake kwaanoloja kwatigere ikoko, because ane 2 rooms dzake dzaanoloja. Zvinhu zvaingogara zvichingondinetsa kuti bhachura rine 2 rooms ende mumba make mukoma makazara ndiro ende makazara mimwe midziyo inoratidza kuti midziyo iyi haingambotengwi nebhachura. Saka zvinhu zvandaigara ndichingomubvunza kuti ko property yose iyi wakaiwana kupi? Magumbeze akawanda ose awa unomadii iwewe uri bhachura? Iye akabva andiudza kuti zvinhu izvi ainge akazviwana mushure mekunge amai vake vazoshayika, ende akabva andiudza kuti amai vake pamba apo pavainge vachishanda ndo pamba paainge achishanda. Saka zvinhu zvizhinji zvainge zvakapiwa amai vake
ende zvinhu zvainge zvakapiwa amai vake ndo zvinhu zvaakazopiwa iye mushure mekunge amai vake vazoshayika. Saka ndaiti pose pandinoshanyira mukomana wangu zvinhu zvekuti zvaingogara zvichingondinetsa kuti why is it mukomana wangu ane property yose inotarisirwa kuti murume ave nayo kana kuri kunzi anenge atora mukadzi. Mukomanashi zvinhu zvose zvainge zviri right, like kana ndikamukompea nemaex angu iye ainge ari munhu wekuti aiva ari honest, hapana kana chandainge ndichimboshora paari. But dambudziko nawo mukomanashi nderekuti right now ndo pandava kutanga kunzwa makuhwa ekuti mukomana uyu ndo zvaanoita. Asi mukomanashi chandinoziva ndechekuti vakuru vakati rine manyanga ariputirwi, zvakazongobuda zvoga pachena kuti property yose iyo yaainge achiti ainge akasiyirwa naamai vake ainge achingoninyepera mushure mekunge kwauya umwe musikana, ende musikana uyu atorine pamuviri. Ndo pano pari kundinetsa. Uyu mukomana wangu iye ari kuti ngatimirire kusvika mimba iyoyo yazvarwa. Akabvuma zvake akati iye nemusikana uyu vainge vakadanana, achindiudza kuti before inini ainge akatombodanana nemusikana iyeye, saka vakazonetsana. Iye ainge achiti aitoda kuwana musikana iyeye, but akazofind out kuti musikana uyu anoita zvekuchita nemaboyfriends akawanda. Ndichinogara naye pasi, mukomana wangu uyu ari kundiudza kuti iye haazivi kuti imhepo here yakagadzwa paari isingadiwo kuti iye ange achiitawo mukadzi. Akazobvuma zvake kuti property iyo yainge iri mumba make yainge iri yemukadzi wake. Iye anoti kana akangogara nemukadzi ndo zvinongoitika. Iye anoti ndo upenyu hwake hwaanorarama, but mukoma it is now 4 times kana tichitokaunta nemusikana uyu, which means inini ndinenge ndiri mukadzi wake wechi6. So I don't know, should I hold on pasituation yakadai kana kuti ndongosiyana nazvo ndobva ndangoita move on nelife yangu ndisati ndazvikanganisira upenyu hwangu. Inini zvangu handisati ndaita mwana, but now ndava kutya kuti saka ndotozviudza kuti ndapinda mumarriage nemunhu akambogarisana nevakadzi vanokwana ivo kuita 5. Mukoma, ndingazvigonawo here? Please ndibvunzireiwo kubvawo kune vedare. Iye excuse yake yaari kundipa ari kuti imhepo. Hanzi mhepo yacho ndo zvainoita. Pose paanopindawo mumarriage nemunhu wekuti anenge achiona kuti ari honest, hanzi panobva pangosimuka mhepo dzinokonzeresa kuti marriage yake ibva yangoparara. Please ndibatsireiwo mhuri yeZimbabwe nema-advices. Right now ndine 5 months in this marriage ende ndaita kugadzikwa mudhishi nemukomana uyu. Ndibatsireiwo nditorewo the correct decision. Vedare ndo message yandakatumidzirwa nemwanasikana uyu. Hanzi ndibatsireiwo mucomment section. Ndakagadzikwa mudish hanzi nemukomana wangu. Mukati mubatsireiwo mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Makadini henyu mukomana zita vigai nevoice muchinji. Mukomana shini ndiri munhu akakura achitambura zvakanyanya nyika yeZimbabwe. Ndakura ndichitambura zvakadaro, ndaita zvekukaviranwa vekwamai voti ngaende kwababa wake wekwababa, achisvikawo achindibata rafu. Saka zvakazoitika ndezvekudai. So grade 7 2006 ndakaendeswa kwana baba kuti ndinopiwa mari yeschool fees nekwababa. Abva watotanga kundita first day racho randikasvika iroro. Saka inini baba vangu ndo vaive mumba mavo vaive 8. Pavakomana baba vangu ndo vega vane vana 2 vakomana. Saka pakafa sekuru vedu, imba yasekuru vedu yakanzi ndeyedu isusu, inini nemunin'ina wangu. Saka takazoti atigarei, ndo pandikatoona kuti hatidiwe pamba apa, because zvataingoita
zvataingoitwa. So nguva yainetsa shuga iya yainetsa chingwa ndinda inohodha nchita sei ndichitengesa kuti mhuri yatete vangu ikwanise kuita sei kudya. Saka ndakazotiza 2006 mandanotsvagawo kwekuraramira ndiri. Vandasvika pakucrossa border vandauya kuno kuSouth Africa, asi hapana chachinja, hapana chandakatiza chacho chiringoteera nhamo. Ndinoshanda kubasa, ndinoshanda pakampani hombe chaiyo, ndinoitawo basa rinotoshamisirawo, rinotoitwawo nevanhu vakaenda kuchikoro, asi Mwari anongotitungamirirawo. Saka changa ndichemerawo ndechekuti inini ndandakudawo pekugara, bhozi handingangobve musango ndichinotenga imba. Kana pane vanobatsirawo havo vandibatsire, bhozi handichazivi kuti life yangu yakasungwa nemumwe munhu here, kana kuti bhozi mabasa nomawana mari ndinoiwana, asi kuti ndisungirire ndifunga zvekuenda kuZimbabwe handikwanisi. Saka pandakazombofamba ndakaudzwa kunzi hama dzangu dzinoita munamato wekuti ndisadzoke kunyika yeZimbabwe, dzinoita munamato wekuti ndirore munhu wemuno muSouth Africa. Saka ndakazoshingirirawo ndakarorawo munhu wekuZimbabwe, asi chinonetsa chaicho hapana chandiri kubuditsa mukurarama kwangu. Ndane mwana, ndatove munhu mukuru, iko zvino ndane makore 32. Fungai kubva 2006 kusvika izvezvi pandave ndichingotambura chete. Yes, ndiri kuno ndaitombofosa kuti ndidzokerewo kunyika yeZimbabwe ndichishanya, but zvakapedzisira hazvichatoiti, ndatove mugari wekuno, zvakaoma. Saka ndinokumbirawo kana mune vanhu vavo munoziva vanobatsira, vandibatsirewo, nekuti ndakambowanawo vamwe vandinosanganawo pamaYouTube ipapo vanenge vachi vanobatsira, vanozongoona kuti mari yaendera mahara, hapana chachinja, zviri kutoita wese. Ndiyo nyaya yangu, yakakura hayo nyaya yacho, but manje ndipo pandinokwanisa kutaura ndakaisa nyaya. Ndikuda imba yasekuru vangu, nekuti ini ndini mukomana muhombe mukati mefamily yekwedu, asi pamba pasekuru vangu izvezvi parikugara vana vemukwasha anova ndiye murume watete vangu. Saka nanchikumbirawo rubatsiro kana vakane zvavakasunga kuti tambure, bhozi nina wangu adzwa neungopinda mumajeri achingobuda iko kuZimbabwe, haana kana pekugara, asi panoti pedu tinapo. Ndatenda hangu manje kuYouTube mukomana chinendisipo zvenguva handiwanike nekuti mari dzadzo dzemadhata dzinombonetsa. Saka ndizive here kuti kana pane anenge achida kubatsirawo unongompowo nhamba dzangu. Ndatambura mukoma wangu, ndatambura. Sorry ina ndasirira mukomana asha. Nechimwe chinhu chekuti ndakada kana kutaura nawo kana pafoni havandipindure, ndakadawo kana kumhoresa vanendamhoresa, anonimhoresa nazve 2-3 days hachatondidairi. So handichazive manje kuti ndini ndakatadza kana kuti chichiri kuitika. Bhozi mukufamba chaimo ndakafamba ende vanhu vaitondibatsira muno muSouth Africa, vanhu vechipostori vachitondiudza kuti baba makasashinga kunamata, ndaona musingadzokeriwo Zimbabwe, bhozi vekwenyu vanobheja kuti musadzoke. Saka ndinotoona kuti pane zvakashandiswa pandiri. Minyama yacho yakawanda, ndinongovengwa nevanhu, vanhu vanotongofurira noti ngatimuvengeiwo, wotoona kuti apa hapana chandatadza pandingovengwa. So mukomana achina ndikumbirawo rubatsiro rweserious. Ndinoziva munoita kuti ndibatsirike.
ndinoteerera nyaya dzenyu dzakawanda, vanhu vachizotaura vachiti zvakazofamba zvanga mavarongera. Handisi kuda mishonga kana kuti chinongoda munhu anondibatsira kuti inini nemhuri yangu tiwirirane, nekuti ini ndini mukomana mukuru asara ane senemu yemumba medu nemunin'ina wangu. But munin'ina wangu akutoita zvemadrugs kubvira 2006 iyo asati akamboonana nemunin'ina wangu, because pandinowanawo mari yekuti ndidzokere kuZimbabwe unosvika zvichinzi akasungwa kana kuti hanzi ameno kwaari kugara, asi ivavo vana vanenge vachigara paimba yasekuru venyu. Vamuka sei mukomana Ashi? Nyaya iripo apa ndeyekuti ndiri kuda mubatsiri kana wechechi kana sekuru Tembo vaya vanombobatsira vangu, nekuti ndatambura mukoma wangu. Mari chaichai handizivi kuti inofamba sei. Kubva ndiri mudiki ndatanga kushanda muno muSouth Africa ndichifudza mombe, ndakazobva ndakanoshanda ndichiita zvejournalist kupepa rinonzi Sunday Time. Paya pakatanga kubuda maasilamu paya, ndini munhu akatanga kutaura nemajournalist nchimaudza ndiri kunesina kuti dai tawanawo mapurazi anotitora. Ndo pandakabva ndatorwa ndikanoshanda ndiri under journalist, asi hapana chaibuda. Ndakaita zvakawanda baba, so apa ndagumirwa. Nanchida vechechi vanotoita kuti zvitopera tiwirirane ini nemhuri yangu, ivo vagoziva kuti ava ndisekuru, ndigoziva kuti ava zukuru, nekuti vari kungotidzinga. Space yavari kutidzinga iyi pari kutokuzvarwa vamwe vana nevana vavo vasikana vachiiswa ipapo. Saka inini zvakundorwadza mani, ndaane mhuriwo yangu but handina kwekuti ndakati ndoda kuenda kuZimbabwe ndosvikira. Hani muri kuona. Plus chimwe chinhu, hama idzi ndikada kukomuniketa nadzo pamafoni hadzipinduri. Ndo zvinonyanya kundishungurudza kuti ndakavatadzirei vana. So nachikumbirawo mukomana Ashi mundibatsirewo. Kana vanenge vane maadvice vanoziva kuti nyaya dzakadai so dzinogadziriswa sei. Asi inini mubvunzo wangu kwamuri semunhu anozivawo zvakawanda-wanda, imba yasekuru vangu imba yangu kana ndirini mukomana muhombe aripo, vamwe vana vanga vasina vana, saka imba yangu ini nemunin'ina wangu, asi tiri musango tese ini nemunin'ina wangu. Ndatenda hangu mukomana Ashi, ndokumbirawo muzame nepamunogona. Vedare ndo yanga iri meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna Haiti. Zvakangoma hazvo veduwe, please ngativabatireiwo mucomment section kana muinewo maideas ekuti tingavabatsirawo sei. Please uyai kuinbox kwangu toona kuti vangabatsirikana sei.